Right, hello Nyado. Hey, oi. Yevi. Inayo mbinga yakapindira. Ndegera mara. Ndinu asizva kudhare ndezvarini. Vakachia pa selection. Kanga vamwe. Amene anzi mahandazi go igobhoreka vakabhalwa chi. Ndamaziya. Awa. Bo. Ndep King. Pane uri mbafa yo. Ghetto Crown King tinawo vakapindira hatiri kufara. Hatiri kufara. Ndep koma Blanco. Uri kuona Junet. Dangotaura vanhu vari kubva kudiaspora kuti kana tichibhuka maBritish Airways musabhuke zvino. Kana pasina kunyorwa kunzi Airlink South African Airways. PaSouth Africa vasina ndege inosvika kuZimbabwe. Ndapinda tsaona jeje. Ndabhuka kubva kuCanada. Bobu ndakatoenda muLondon ndakabuda. Nande 14 hours. Ndabuda muLondon muya ndiri Hwezha. Ndadzokera ndifunga kuti hakuSouth Africa zvinhu zvakarongeka ndikusvika kuti ndanzonza British Airways haina kana office muSouth Africa, haina kana office muZimbabwe. Havasi kutomboda kana kubhadhara British Airways. Saka kana wakabhuka neBritish Airways, make sure paunoita check-in kwaurika, make sure kuti check-in iyoka is straight to Zimbabwe. Wakaona ichingogumira muSouth Africa ka ubva wangotaura refund yako kana kuti ubva uchibva zvasotwa zviriko. Samazoita seuri musvike. Ndakatsvaka ndakaenda paAirlink, ndakaenda paFastJet, ndakaenda South Africa ndichifunga kuti since come yanga iri linked neBritish Airways haichashanda. Ndafunga kuti pamwe vakandiisa one of the 3 airlines dzinobuda kuSouth Africa because hakuna Air Zimbabwe. Ndasvika na 9:30 AM. Ndakatenderera airport kusvika kuma 2 o'clock. Muchiroka? Ndichiroka ndingonzi enda uko. Ndapedza ndazoenda panonzi panasi. Ndazodhila nemwe mukadzi so. Akandibatsira mukadzi ndakatozomusira $40 yose. Akatofona kuUK zvakanzi ndioni wechi munhu ngaatotenga rimwe tiketi aende ichi kuZimbabwe because hatina link nechi ine ndege inobuda muSouth Africa nyine kuZimbabwe. Kongoro renyu ramamabhadhara kubva zvakatofarana shamwari kana usina mari unoita staki kuti vamwe vanhu vakatosara uko. Ine mbinga makabudirira Mbinga yani What's up, Mama? From there. Right. Ndapa waise. Ndikutaura vane munhu ya chakanzi iwe. Ndakazoti South African Airways ndasvika Tuesday. Saka ndapana kusvika kuZimbabwe Tuesday. Andisa. Chakanzi the next available flight any of those airline is Saturday. Saka ndane program yangu. Mirror Saturday because no problem. Ndakazongoti ameno chakangonditi kuKing Airways day. Bebireko nyotototoita nyaya yangu pesa nyako pesa. Plus magara munodhila nayo kaKenya newe. Saka kana munhu ane dako rake nditi zvinene. Kukutarisire uri pavidhiyo kachiita zvevidhiyo. Nyado timbogadzirisa. Wozinomo munhu achatimbira futi kachibva asi kuziya zviri kuitika. Yona zvakanaka. Yona zvakanaka nayo. Ndaona idako kaikuti. Chipedzisa. Waisa. Saka uri waisa. Ndazodayo ndakazoti kuKing Airways inofamba sei zvakanzi King Airways ichi basa first class jet. But zvinogona kuita chi unoenda kuKing. Tati ndakabva kuCanada. Yo munyarara mene mpane. Kuda, well done. Kana uchiita zvinhu ndinongona ngwa uchingokwanisa pane zvinhu. Well done. Waisi nyaya yacho kafambiro kayakaita. Panopota zvimwe zvinhu. Yazi munoda mabhebi. Motora bhebi video. Aiwa ndinosikana wangu ari kuchanda. But anyways,
Oblate. Mukadzi andibatsira ari kushandisa foni yebasa ka ingrid ndafona zvaramba abazoenda kuKenya Airways neni abatopinda kuseri kudesk abatoona zvakanzi kwasara chi the only available flight is first class. Right. Priority avati first class inonzi priority. Ndakati mari zvakanzi 10,900 rands. That money is not a problem. I'm a rich uncle. Ngorona. These are no, I'm a rich uncle. Rich nembinga. Vana koma wangu kana ndakauya kunoko vanotofara kuti vakutodya uchi tumasoseji. Laga nice. English breakfast kasausage kana mazaini kadomasi nemagaka waisiya because bambika vanenge vauya country style nezva Georges. right. Panyaya iyoyo waisa tinati ndadaroka zvakanzi 10,900 something yakataurwa rands ndakati marini maisa maUS mungakaenda ma 700 something 600 something 700 that aiwa no money is not iyo shayi monyarayo. That money is not a problem. I've got credit cards and I have 6 credit cards. Oh, so I want to book it first. Ayo, ndakaniona jerry there. Adije mirati mopeza nyaya tukusota kuno kwenda kani. Right. Tadaro bye. Yambana mauda na mamjana isi kutiko muda mjaira pa madaburo mira tausiana nao right nda abantu bukira ticket trailer priority ka right dado badara first akaita mistake abanyora return date this month ndakutoita check-in ndopaka ina ndakutarisa ndangoona pakanzi paneni ndopakazi ndakangarisa mwedzi tatadzokera tataita chi abazvikoreta fast exact mapane apa because na number 40 tombi corruption iripo sanga kumhanya ka mdara ndiri pasvinapi ka ndo mozonazo next week. All right. Akawanda kuri sei kumba munongopinda muyadi mungotarisa kuti pane window one risingagadzirisi pane one imba isingagadziriko munongotsvaga pane window rakapwanyika mungoti apo atikate zvinhu zvikutoitika nachatinodotikatirei iyo udotikatire ureme yanzoko nemabhulangu yesa uri kuona munhu yakamhanya because I think mari yandakamboya ngakawandisa akandiroera zviti racho rese semunhu anenge ane mari yakawanda wese izvo mari yacho inondikwanira ndo inenge yakatowanda mumwe munhu anofunga kuti munhu akati ane mari yakawanda anenge ane mamiliyoni hapana zvikuevhidhabsika mabhulangu 14 rikinzi green number kugira pamuzanzi ininginza right ndabhuku kaini ndadayo so dzatotirika kuno ndabhuka ndege yati 4:30 zvikanzi priority apa ndaita 2 days kandiri mundege 2 days mundege apa madosipeni yakunuhwaka yakudairira kwamunaurwa vitrology here baba aiwa yanga yakunuhwa yakunuhwei aiwa pane pezira yatodhesbam perfume haidi uramba usikavhiti inopezira yadhesbam haidi urwa yini ndadaroka ndofunga dzatsoya vakandisa mupriority whatever iyo yatinoti first class vanhu kuzimbabwe ndanaenda
lodge lounge ndauti lodge lounge lounge yes ndapinda kameme akaifirst time yangu aupinda mulounge kumeme ndapa passport yangu ne boarding pass vaoneka passport vanakirwa vati kanada iona rasta rasta saka you can go inside, you can do whatever you want. Whatever I want, like what? There's beer, food, there's masaladi. Ndapinda pema ndamira mani ndakusha ndatangira pa tapamane kamugende kangari pasaida kana togara pasi pepe ndawirwa kani kina yekuisai what's going on? What happens in here? Why is it? Kama ndikuzvidawo kase munhu munzuniro mulaunji saka uyu pane vanhu vanosona kutambira vanenge vachisevha vanononga mapureti ndakati so what goes on here? Everything is for free. Beer? Yes, beer is for free. Uda kuenda kupi? Hayi watanga dzoka. Imbonzwa yakusvika panonzuna pekubanda mani. Wakwire ndochizishira yafu. Atikuidzoka ndege timbonagirwa usvika pachozi. Akuidza vakadzi vanhu ndege. Asi ndine vamwe mukadzi kai. Mukadzi handina mukadzi. Magika. Zvakapera. Aiwa sati. Uda ndi. Yanoti asati. Saka kaindira vamwe mukadzi. Hoda kuvhiringidza nyari kuti yalimbopedza wani. Alright. Tadaro manje. Kamugende kari kundinzwa kapa kakagara ndikutaura nemusouth african uya wanditi Tyre. Sakanzi ndakati waonara ndati kushawa sakanzi yes I can take a shower netauro nematoothpaste mukana wamama kukanda ka makukanda jamani kudea unoona isogeza mazino ka3 pazuva kaizvi pese paunodya unomboti ndinozati ndimunhu akamboenda kuabu dhabi nedubai ndakati ukukwanana ndingwanana kinyoko mairinza unorinza kwakuna nemvura nemvura kwakuna rinzo saka wawana boboka kamurunga kari kuseka pese abaina ndakati hano problem wandisevusevhuka and I end up a power man. So what you want whiskey, you want champopo, champagne. That would not make I'm on whole soup. But anyways, those are Ajita. So I can see Abananda and Nyota. I'm to do that castle. And I had to do the account. I can say, you can take a seat, we can bring you everything. Champagne and Basana. Deeper and I share a castle. There are 3 Macastle of Dengam Denga, the Katasakan Limon Pano, and the Malon, Una Mingo. Takatam Bona Futica. UK, Ajita, Uganda. I'm South Africa. I don't got South Africa. I hope UK, I'm a but Malon, I'm South Africa. Hugo Magasanga Chikwancho. Dread Tafari. I want to come and I get us start it is. Okay. Zadaroga Drum Lounge. Zubita and Dunua Biara with that there. Ndakwirande gauti inini ndakatenga ticket ndokwenda kukinya ndakanorara kukinya kwacho ndikuenda mulounge zvimahara first class inonaka kana mune mari yako manatenga first class chivheti samakanzvinira ngenyu hanzi ngenyu achiramba saka ndakazosvika a day after. But anybody I could diaspora, please, wakabuka ticket rako, make sure flight yako kusvika Zimbabwe.
have a COVID-19 certificate. Iri kudiwa zvekudaro. Iri kudiwa muSouth Africa, iri kudiwa kuKenya, iri kudiwa muZimbabwe. KuUK nekuna America haisichadiwa. But kuno kuAfrica vanhu ndakatoona imwe mhomzi yakatorambiswa kukwira ndege yanga isina COVID. Hey, wekuti NHS ndakati what is NHS muSouth Africa? There's rules and laws muSouth Africa. Once it is Whoa! Debbie! Hey! Urona? And wekuti NHS can have you manage. NHS haishande kuSouth Africa. Noshandira kuUK. Hazvina skire. Hazvishande. Please come with COVID-19 certificate. Kana whatever PCR test negative. Kana usina paid by airport apo. Unopatadza upapinda paid by yiri kudiwa kuno. Parobert Mugabe. Kenya Airways. Kenya Airways inotoda uri mundege mamask achiri kurowa. British Airways takakwira no mask. Saka do remember every nyika ine different ma regulations hayo. Zviri kuitika kunyika kwenya zviri kuitika maita bwanje. Hande zvisho atotenda mablango. Bosi ngona kuti tipe magire vanhu kai. Fanike ndatonzvindirwa nayo. Kana zvese zvemabhodhi zvamamiplatform anofanira kutogoga wakadai zvese ndavatorida. Nyado ndozvekupedzisira tambanya. Hanzi kuloji yada kuti kulaunji and mavetereni kana ugetsi mavetereni launji neloji aiwa mutenge kana mama emuru wemukadzi kana kabatsirawo magi magaba ari kuya December usanyeme ndati maga akasvika unobvunda unodzikira makore we munofanira mubatira muripo. Thank you.